indakavana vangu anondida nemoyo wake wese, saka musasanditsvaga. Tarisa so izvozvo rudo irworo runozotapukira nekuvana pochigadzirwa family yakabatana. Handichina hangu chekutaura nekuda kwemufaro. Asi murufila se abo aiwa pamoya muri yeZimbabwe. Nhasi ndine mufaro wakawedzerwa. Aiwa ndikushaya kuti ndotangira papi. Ndava nemukwashazve. Hanzvadzi dzangu dziya dzekuwatsomba Primrose naPlaxidis umwe wacho awanikwa. Awana wake anomuda pano paUtindi TV. Plaxidis awanikwa. Saka ndauya kuzokuzivisai nekukupai good news kuti vanga vachitsvaga nevanga vachiplanira sister Plaxidis chibva imwamira avane wake. Toda kuti tizvinzwire Plaxidis achitaura ega. Andisida kukupedzerai nguva but nhasi ndine mufaro kune uyo anga achifunga kuti tiri kuita mafanizi. Toda kuti ubva wanzwisisa kuti we are more than serious. Kana tichiita zvirongwa izvi panapa paTV zvinotobatsira vamwe vanhu vakawanda. Kana uriko uri kuseri uko uri kutotya, gara watotibata tifambire nyaya dzacho kuitira kuti ubatsirikewo apa. Nyangwe uri murume, nyangwe uri mukadzi, usatenderera. Ndibate, bata elder, utaure nyaya yako. Tiise paTV panapa, unotoswera wawanikwa kana kuswera wawana. Hande munyaya yedu tinzwe sister Plaxidis vachizvitaurira vega. But nhasi tine nhau dzinofadza kwazvo nekuti ameno ndotangira papi sister Plaxidis. Makadi tinofara hedu kana muchifarawo. Toti makorokoto ere nhasi kana kuti toti chi? Makorokoto. Sezvamuri kuzwa izvi muri yeZimbabwe tiri kutaura kuti mukambozwa panoshandiswa wedhi rekuti makorokoto pane zvinenge zvaitika. Tati tikutendei muri yeZimbabwe. Nekuti mukati mwenyu mune vamwe vaisa makomenzi akanaka akakonzera kuti sister Plaxidis vazowanawo mumwe akavaona kubudikidza nechannel yedu neTV yedu yeUtindi TV akavafarira. Hatisati akukwanisa kutaura zita rake mukwasha wedu uyu. Hatisati akukwanisa kutaura zita rake nekwaari. Asi I promise kuti zvikafamba sezvandiri kuda inini muchaona zuva remarora panobvisirwa mari ndiripo. Ndichikuonesai zvinezvi zvichiitika. Handisida kuti musarire kunze uko. Toda kuti tese tizive kuti taakubva papi, tava papi uye taakuenda papi. Right, tikabva pakundorora tinofana kuita muchato watichauyazve nawo pano paUtindi TV. Pakadii ipapapo ndipindure mucomment section. Right, sister Plaxidis udzai muri yeZimbabwe kuti chii chiri kuitika? Ndongoti hangu makorokoto makaita basa muri yeZimbabwe. Indakavana vangu anondida nemoyo wake wese, saka musasanditsvaga ba. Wow. Muri kuzvizwira muri yeZimbabwe. Hakuna chinhu chinonakidza kana kuti chinofadza kudai nekudiwa. Kungonzwa kuti uri kudiwa. Zvakakosha izvozvo, zvakakoshera munhu. Ndosaka muchinzwa sister Plaxidis vari kuti ndakawana wangu anondida. Pane chinhu chinonetsa mudzimba umu. Vamwe vari kungogara mudzimba imomo but vasingadanani. Vamwe izvozvi vakatogarirana baba namai umwe kuti ndiri kugarira mhuri nekuda kwemhuri but rudo hapana. Hama dzangu chinhu chinonzi rudo chakakosha. Regai ndikudzidzisei chimwe chinhu pamusoro pemarriage. Marriage inonzi communication, trust and love. Zviri zvitatu. Communication, trust and love. Ukaona tikadaro imba inobva yamira. Inomira zvakanaka, inenge ine hwaro hwakasimba. But vazhinji vari kuita vice versa. Zviripo zvitatu vari kuzviisa but vari kuita inonzi vice versa. Vari kuti love, trust and communication. Ukaona zvadaro manje tabika mbodza. So I'm happy kuti marriage ya sister Plaxidis iri kutanga zvakanaka, yatanga necommunication.
communication ndiye anobuilda trust, then trust uyu anochibika love manje, anogadzira love. So isusu tiri kuita dambudziko rokugara tabika tega love, tangodanana tabika tega love ogadzira trust pasina communication. Izvozvo manje zvinozokonzera kuti munhu haunozodanana nemunhu wausingazivi, unodanana nemunhu wausina kunzwisisa, motopinda muwanano. Panongosangana murume nemukadzi, opposite sex, mwana anongobarwa otoona mwana azvarwa mangwana umwe dzamara imba tufa, but vanhu havadanani. So chinhu chakakosha rudo pachinhu chinonzi marriage. Vanhu vanofanira kudanana, kutongodanana cheko kutoti vanotoshuirana kuti izvozvi baba vagarisa mani ndisina kumbovaona kana kumbotaurawo navo, mama vagarisa so izvozvo rudo irworo runozotapukira nekuvana, pochigadzirwa family yakabatana, family ine rudo, family ine mudzi chaiwo wemuna Mwari, ine hwaro hwakasimba. Mukachizoisa Jesu mumba imomomo, aiwa finish. Mune chimwe chekutaura here Sister Placidis? Handichina hangu chekutaura. Nekuda kwemufaro. Asi murufila se? Abo. Aiwa pamoyo. Pamoyo bo. Ndarerukirwa. Zvakureruka zvakumeka sense now. Ambozona kuti vanhu variko vanotokudawo. Yes. Muri yeZimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo nhasi, nyaya inofadza, good news dzatauya nadzo kuzokuudzai kuti Sister Placidis pari zvino chimbomirai kuvatsvaga vakawanikwa. Kunyangwe zvazvo vasati vakugara vese, kunyangwe zvazvo vasati vatorwa, but now izvozvizvi mudzimai wemunhu. Chingoremekedzaiwo baba vakauya kuna Sister Placidis, tofanira kuvaremekedza. Handitika kuti zviite zvakanaka. Thank you. Kune vasina kuona interview yatakaita na Sister Placidis yakazara vachinyatsoutsanangura background yavo, please usarasikirwa nayo, inotibate, inorwadza iyoyo. Ndokuti uzonyatsa kunzwisisa video rino iri kuti rinorevei uye kuti tiri kufarei panapa. Kana usina kuriona interview enda undotsvaga video rakanzi murume akandoroora umwe mukadzi nemombe dzangu, zvinoitawo here hama? Zvandiri kutaura izvozvi, uye kuti zvikuitire nyore unogona kutanga wanyora kuti Utindi TV kuti ukurumidze kuribata. Ukanyora kuti Utindi TV wobva kuti murume akandoroora umwe mukadzi nemombe dzangu, zvinoitawo here hama, then wotora video iroro woriwana. Ndo pane nyaya, pane video, pane interview yatakaita na Sister Placidis yakazara, uchinzwa marwadziro anoita nyaya yacho. Izvozvo zvinokonzera kuti kana wakutarisa inoi nyaya iyi unobva wabatsirana nesu kufara. Uye ndiri kudzokororazve kuti kune vari mumaproblems musagara. Panapa panonzi pachipatara chemoyo, paUtindi TV panapa panonzi pachipatara chemoyo, panorapwa vanhu moyo. Tinosvina mota dziri mukati umu, tinoputisa mapundu. Saka chingobata elder panhamba dzeUtindi idzo dziri padenga idzo, uisise chichemo chako kuno kuti tifambire nyaya dzacho. Unoda kuwanikwa here? Tibate tiite interview, unotowanikwa. Usateerera vanhu vanoti muda kuzvimakisa kuenda paTV. Iwewe ndiwo uri kuziya problem yako. Munhu ane manyoka ndiye anorara kudhoo. Ukada kuteerera munhu ari kuguta akagadzika ane zvinhu zviri kufamba zvakanaka, iwewe uchiona kuti zvako hazvisi kufamba zvakanaka, menu pachako. Ini ndiri kundangopotserawo kuti munhu ane problem, munhu ane manyoka ndiye anorara kupi? Kudhoo. Saka unongotibata. Tarisai Sister Placidis nhasi vari kufara, vakatoshinga na Sister Primrose vakauya panapatika vaita ma-interviews. So izvo tichiri kufurira mberi tichinamata kuti Sister Primrose vawanewo, although paine mafunga nevamwe vari kufona, but tichiri kungonamata kuti zviite zvakanaka, nekuti tinofara kana vanhu vese vaitirwa zvakanaka. Isusu ndo target yedu. Hatisingori TV yekubudisa zvirongwa zvekuti vari kuona vapedza vorara vatandara pasina zvinhu zviri kufamba kumashure. Tinoda kuti kana taona video panapa ringe richitobatsira upenyu hwemumwe munhu. Izvozvo ndo zvatinonyanya kufarira, ndo mavideos atinotoda, nokuti panapa Utindi TV inonzi chipatara chemoyo. Kana mamusikazi rimwe zita rayo, nyangwe risina kunyorwa apo, Utindi TV ndo chipatara chemoyo. Thank you very much. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi TV ndo kuti thickness. Zvirova kuti kana waswira nyaya hobvu unongomhanya pa Utindi TV.
Fear not, sin not. Wagomana, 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 uyai muone, shaitaka television, Utindi TV ya sata, Otende, Otende, Otindi TV, ya baba kanjanda, uyai kani muone, euta kanjanda waya, waita mukurumbira, Utindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni Otende, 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 Otende baba nesuo tasimuka tarirai